Isusu sema councillors eHarare tabudisa chisungo chekuti tichabetsera vose vane shungu dzekuvhura rehabilitation centers ekuti vana vanenge vari affected ne drug and substance abuse vauye vazobatsirwa, uyezve tichawedzera nzvimbo dzekuti vana vauye vazowana nguva yekurohwa nemhepo zvakafananidza nemabasketball courts, maswimming pool nemahalls. Tiona kuti vana vedu vari kuzopedzisira vakufunga zvekuputa mbanje nekumwa doro nekumwa bronclear vachishaya zvekuita. Tikuziva kuti nyika yakaoma, asi isusuwo sema councillors ndo chisungo chataitawo.